Nyakuno akusero. Voloso baba vangu. Chirudziko tombozvida here? Hey Voloso, hauna respect pana amai ako? Amai. Baba. Munhu uyu. Zvaperera nhasi. Ah ah, nyarara. Ndati munhu handichamuda uyu. Ngaende musha kwavo. Zvaita sei? Masvikiro acho. Ndati handichada. Zvamboita sei? Zvakaoma baba namai. Chihure panapa. Ungandidaro shuwa inini Voloso. Ari kuziva nyaya yake uyu yaaita. Kuti iko mwanangu chingotaura ka. Mutipireika. Chihure uyu. Uyu. Chawaona here? Red handed. Ndabata netuma sangu aya. Kuti wabata kuti apo uyu. Vachifamba. Ngataure nyaya yake, ari kuziva nyaya yake, mubvunze ngataure nyaya yake muroora wenyu. Hey muroora. Baba, amai, handina kana zvandamboita ini. Kana kahwani. Uyu ari kuti zvino ari kuti anzi wahura. Kutuziva. Sadaro funge murume wangu zvatagarisana zvakanaka Uri batiya? nekutanga kwegore ro wondirasira pamberi pehama kudai so sadaro murume wangu. Amai, ndikuti munhu ngaadzure musha kwauri. Uyu. Mwanangu. Angandihurire. Tisu toda kuziva kuti nyaya yako iri pakuti iko. Ngataure ka, taura nyaya yako iyo. Hey muroora taura ka. Newe ukataura kana. Handina nyaya ini. Iwewe. Handina kana Saka mune nyaya chibvei pano. Saka endeka kumba kwenyu. Dai. Totadza kutaura panapa tichiita Ndinotukurova iwe, unzwa. Totadza kuronga zvemunin'ina wako panapa ndichinzwa nyaya dzisina basa. Taura nyaya yenyu. Amai, ndikuti uyu muroora wenyu mubvunzei ngataure nyaya yake. Handipenge ka inini. Hey muroora, chingotaura nyaya yacho kana chigadzirisika I'm mwanangu. not a fool. Togadzira. Zvisingadzirisiki. Nei, zvenyu nhai sinyo. Pamusoro yakasinyo. Pamusoro yamai. Taura nyaya pamusoro ichiko. State manyaya two. Chidzikama kana nhai mwanangu Baba, chidzikama. amai. Kumba kutanga taita imwe nhamo isingaite mufungi. Kana chekubata chekupa vana checho checho ndaandisina. Ndaenda ndichida kunofinisirwa gasi. Saka munhu uyo akanondifinisira gasi akati munopota muchiya muchifinisa gasi chero musina mari. Nerimwe zuwawo akazongondi Nyika ipi? Nyika ipi? For free, gas for free. Mwanangu chinyarara katinzwe ka nyaya chimira yacho. akainditaure nhai asikana. Muroora taura nyaya yako. Ndiri muZimbabwe. Anditi uya uchifilisa gasi pese paunoda. Ndaenda mumwe musazongonditi chingondisiro musoro chete. Musoro pai. Ari muzona, ari muzona. Musoro Muzona. But handioni Ari muzona. Musoro weiko? Musoro wei? Saka kaisa musoro. Musoro weiko? Kaisa Sinyoro. musoro baba. Ngati uyu ngaende kucha kwawo uyu. Nhai muroora. Uponge. Uyu Aiwa ngaende. manje ukono kuti chii? Uyu ngaenda ka sinyoro. Ah sinyoro uyu ngaenda. Ii, enda muroora. Muroora. Pachi. Sadaro Eh, ngerero. Sinyoro. Batu batu. Sinyoro. Ina handigarotora madhakana akadai so. Muroora ngaende. Imba yevana inogadzirika. Hapana kugadzirika. Imba yaparara manje. Nditambira here sinyoro ndauya zvoiswa mumusoro. Amai bangu Imba yaparara. Saka mukugamuchira zvakadai. Panyaya dzevana nyarara iwe. Bhaibheri shoko ramwari rinototaurwa ndisinyo. Mukadzi anzi mukadzi akahura Izvozvo mwanangu ngaende uyu. Eh. Uye hatogara Ngaatambwe aite nemari. soro. Aiwa, mira, Ibva zvakuende. Tinogadzisa imba yevana. Hapana chatinogadzisa kana sinyoro. Ndikazokura musha. Inogadzirika muroora ndo zvakaitika zvishuwa. Ah, Mira sinyoro. ndikugadzire imba. Abvuma wani. Ona zvazvinoita mwanangu. Ah, Sinyoro ava. Izvo nezvi tikati tasiya weko tiri kutowedzera nhamba yemahure munyika handitika. Nekuti nhasi akabva pano akaenda apa akahura apa akasiyiwa mahure anotasi ari kuwedzera munyika zvinova zvisingadiwe kana nehurumende saka ini ndinoda kugadzisa imba yako. Si hau, hapana kugadzirisa unoita. Sinyoro. Ndokuuya inogadzirika. Imba yangu ingaparara nekuda Aiwa kwemusoro. inogadzirika muroora. Ndiregerere. Iwe waisirwei musoro? Iwe, iwe, kwana. Iwe waisirwei musoro? Ndiregerere sori. Iwe Mwana sori. hauna kudyiswa iwewe. Ndakakupa ndakakuzvara ndakakugadzirisa iwe kuti haudyiswe. Ukuzvinzwa? Uyu ngaende. Eh, ngaende kucha kwawo. Ndati nina Chakurira mabhegi ako. Uye. Sabata, sabata. Sabata mwana wangu. Sabata. Sabata. Wai wanga watumwa. Nangwe isusu ana amai venyu takakura nababa venyu taigara. Hataitakura nawe wakabatsira chii? Musha. Wakabatsira chii? Ndandikubatsirawo kane gasi nhama yangapinda mumusha. Unosangandidaro Izvo handitambe. Isu tiri baba. Baba mumwe. Mumwe. Mumwe takara masoro. Ndinogadzira imba. Baba Yako yakanaka. Sabata. Kumusha kwenyu ndokwauri kuzoenda. Ndiregerereiwo kani. Apa Ayo, zakora zvakaipa rapta iripo. Sandibate, sandibate. Hazviitwa. Soro ndouri dangerous kana panyoka nditika. Ah ah ah. God have mercy upon us. Haichaparara muroora. Sandibate, sandibate. Pombwe. Musoro ungaparadze mba Unotiziva Itambura isusu takambozviasinyorava Yorowa iwe. gara mutorovekere. Alright. Ogara kumba musha handiti? Twirana. Twirana here iwe? Ndizvo baba, tazvidzora. Hazvizokororwa handiti ka? Eh, vonosembe yakanaka iyi. Pana chomborambira munhu. Saka tototendwa kana nedenga chete kuti taranga rakukonzera. Hausikwame futi here? Hazvikorora hanzi. Ndambe nemurume wako kumbiririke. Enda kumba munogara musha. Wangona zvongoitika chete. Ubatosha munhu yani. Handichazvidzokorodze futi amai, baba, handichafe ndakazvipamhidza futi. Chete munogara zvakanaka asi hazvipamwe zvondinyadzisa. Ande kumba. Totenda baba namai. Ah, kana uri kumusoro kana president anondireverera kuti ndagona handiti? Achirega kuzvidya mwoyo murori. Zvinowanikwa. Yatopera so nyaya yako yagadzirwa. Aya mazvokuda mavange yawe. Unozorora panapa uchazotora kuti nyaya dzina padzinogadzirira.